Sister. Ciao, oh, wow. Sister. Oh, wow. I'm Sister Hilda. Sister Hilda, eh? Baburu kamu kombi, ando na, manakiru ana madman. Long time. Taure, yes, Taure. What we make? So tar ne churungo. Doctor, mission. Doctor, mission. Mix and mingle. Saka sister amuno ere kana vanhu ari foreign amuda ngo gritawo foreign land hi ani taura kama sister vese variko taura kama sister kuti vakaketa good nika Ikurongo ndo kurongo racho ke. Hello guys. Ah niye. In England Brenda. Brenda Gwegwere. Yes. Ndifu. Farai shambare ya in Zimbo but you mix with Florence. Florence na mbotana nayo pa internet. Yeah. Talk to her. Mumwe futhi ndiyani tavura namba kwashinga. Lichimwe chamwanga vamborora nechamwari yangu. Kuti lichinyani. Yebo. Yes. And that's why I stick to it. Tavura ka usati wapedza. All right. Chamwa wapedzana ne English. English. And this. Juju, she's in Leeds. She's sister. But I'm not sure how to take Leeds and somebody is in Liverpool. Sister is here in Zimbabwe. I'm not going to do it. Do things right like what? Like whatever. So what? I'll tell you reality, man. I want to say hi to my sister who is in the Canada. And Charlton Katere. And a little boy. But here we are in Zimbabwe. We need you guys. Everybody's in diaspora. We need you to come back for us. We cannot go to diaspora. Everybody to diaspora. But who are you? Yes, I'm not. That's why I'm not. But here, manjika, I to follow up on this. But manjika, you will. Yo, don't laugh. It's like a man. I said, I'm going to laugh. You can't laugh. I have to say this. I was standing there by that corner there.
I think it was two and three. You remember. You gave me an idea. Hey, you can do this and that. You can make people pay. You have your chemicals and then you clean toilets up and you make people pay. You pay told me that. You told me that. Some people are making money through my ideas. Just you told me, but I didn't do it. But listen to me, assistant. I am listening. I didn't tell you to pay toilets. Ayo indo chema because ndo zvakada kuna makasi na God Junior. I want to give some love because I love you terribly. Give some love. Give me. Hey. I'm listening. Like I said before, a lot of people have grievance against me. And I don't hold no grievance against me. Because I'm an ass of a good dad. No seat. I give everybody a chance. Yeah. No seat. That mother was that. Yes, man. Man. In a rubber dog style, Ghostalo style. You get me? In a Ghostalo style. I told Farai Shambar one day, I said, Farai, you're mixing in there. You grew up. Yes, yes. Love. You guys. We, do you know when they came? Who's the Minox? They came for us. I'm not sure. Minox and Starissa Brenda from England and but I was saying good, do they know what is happening in Zimbabwe? You guys, when you go there, you actually forget. But you, I look at you. Well, what a thought. But you know what? Half the time, she says,
kana minoksa ya kum anozunzwa nemahuna huno kuti minoksa ya kuzimbabwe iyo bozon fono minoksa riko kutaura naye kutaura naye chi ini kutaura neni inini mtaza kutaura na sister wako ndiri kukana ndotaura naye ndotaura naye ndotaura naye ndotaura naye Ameno tikuchita siriko. Ngataure neni ndi lukanata. Ameno mukuchita nasi. Ndozotaura nai ndakuno. Kutaura neni ine. Kana mkwimba yo. Yo yakune yo. Yakune yo. Ine mai. Taliba namunike. Yakuno. Jena. Ya mira apa. Mira. Ayo yakuno. Apane kutengesa. Uya eji taureni. Ayo taura kwatanisa. Kabera. Ye dui. Ngemwa ato futhi wakati jiyo wakantora last time hans Charlton akandithumira ma picture utadza vanotumira kana dora iwewe chowadi chowadi chi taura ta kusenza aiwa akasoka ku oh that's what you are talking saka ro mudora Charlton akandithumira mari iwe kwauri iwe Oh, I don't know. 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 I'm Sadaro. Chaura ka stara kereza. Chaura ndiye charo, chaura. Kuda mari wari. Mutaurire. Azvinzwe baba kana chiri. Ekurekoda, ekatodese. Ndiro chamba chida ndakadya mari yangu yakawanda stiri. Katotoziva. Kuti asatane mari. Kabe. Kabe. Sane. Kana zvakaramba iba. Wazvinzwa ka? Ngaramba iba mfalo wako. Bona minoxa ne Finland. Netse. Ah, uhapse. Olimo. Aiwa ka. Kona kutopiwa ne vanhu. Hola, hola, hola. Aiwa. Vakutaura chikwata. Achimoresa kamuchimoresa zvibhondi. Ndotumwa kusvika nehasha. Ndiri bhondi dzizvozvo mfano ntumire. Tumi wechevu. Marik. Minoxi. Nemateka. Kune mateka. Nemateka kadai. Hani. Nejaketi. Wow. We have to come home. And the only one, boy, I'm going to Bokola. I'm going to talk shut. I am going to go. I'm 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 I'm going to go to the house. Kuti chii
kuti unyazotaura nemfana wako utanyatsoto nozvino ukasha ngaite bhuwade nyazotaura idzi nyazotaura zvichitaura usina kubvunzwa ungotanga ungotaura wegeo yo urati tiri munhu nyazogeo obaza tida mari mfana wako ora ezvino zvambo pa bia mudara tichimbonwa ivo zviri boys izvo ayo aiwa imbonitumira yako wega ndichicheni kuti mfano wangu ari. Aise kutupe no sense wa. Tsava nomwana asitumira vanhu umba kwako. Akaenda ari njauto. Akaenda sometime last year. 2 years back. At last year Nigeria. Akambonyororo tsambe. Kana ngufunira kahwai. Number dzako atombodziziya. Kana ndakutoda phone. Ne phone. Ine line 1 yekone 2 anonetsa. Aiwa. Kana pane hama yake here kana yekumba kwawo yakambodziru morosikwa na Charlton. Hapa. Kana wani? Kana tu mruota ni. Hei chaiti. Kana itani kwenye wani tu mruota. Kutu mruota kana phone? Phone zikuta mari. $7. $7. Kukana sina kana mari phone udota hai. Kutu mire mari. Na $700. Aiwa. Ndichikechekecha wangu. Kuna ima baby. Kuna mari kukecha. Ndichifamba famba wangu mfano wangu. Zviri kuita kakwauriwo unoziva kana oda 700 kana achidwa 700 nyorewa kuti iwo kana kuno 200 kuti wana pese pese aiwa noti pese pese ndinotaka ndipokana 50 dasi ndindokupa 50 ndina ndine ma100 angu akumba kuzvinondipoka aiwa ndikuti kana kana ona hapana anopa mumoto nditumire iwewe mengeni Yo dia tuntege. Yo tore hameki by distance. Warona wo biero. Tatengere kwa kana ndarasa. Mad man. Uri hameki by distance unosvika. Unosvika. Na mai angu kazvimwe chete izvo. Ndichi branda chete kwa bongo. Usatombo jeri. Ndosa dhiri refu. Aka. Boza zvauri kuita kapa. Kuto konzeresa. Yazotara munhu nemunhu. Handa taura naye wangotsipo atozvinzwa. Nandiripo, saka unandisipo. All right, une 3 minutes dzekumutaurira. Vatapedza. Charo munenge. Taura nestarake rakakwana. Chautu kachira. Tumiro yepi pano? Bona kukuswera nezvo. Biga kupe. Amatimu. Tumiro yepi nasuti. Le phone yakanapa. Ine 2 mzivo. Ne yeti o bona zvaita manje. Kana stupu. Na yeti takanaka inovhara. Takanyorwa nyorwa dzeti. Ne maskipe chat. Timurani, nasi date ngai. Nai. Nai nai. July. Amazon is my date miss. Nebo. Saka utumira. Yakandoni tumiro kunenge nazvo zvanetsa. Kakana ka bag kadiki diki so. Kana zvauno. Kwaka utumira imari otenga. Wakati handisiri kutiya chiopozi namanje mamanza wandisa. Wakatumira zvinhu. Handisa kutiya mamanza chawanda. How many months now? Ara 5. 5 months. Shoti train zvikuyenda. Haya arikuita. Tanzi ngandi nyorere number dzacho nimbonokufunza. Positive. Tracking now. Yeah. You know, it's a trigger. It's a good thing. Chana chino kupera kai senda tsika izvi. Itanga hambo kufonera kana ngubvu mhoroso kana hama dzake ari kumhoroso here. Ha phone. Ne phone number. Eh. Tsara namba dza. 7332 71. Kana 0733 9 63539. Ane ngachifonera. ADB4. Because I anogona nga ukangana pamwe watochinja kwati. Mwana ukangana. Oh, dini nda. Ah. All right.